there's a difference between the government and the political party. Ngatiti kwauya minister kuchechi kwedu isusu tomupa mukana vanhu vechechi vanobata vanofunga kuti watosapota musangano waakamirana aiwa munhu achiuya kuchechi ouya akapfeka mini hazviroti ndisata sometimes haasati amature to understand the environment and to know what it means to dress modestly. Vakadzi vakawanda vane unyoka, they can't work hard for their lives, vari kuoperation social media angada look good, look at kutengerwa mota chichi and stuff. Men out there, be very careful. Hello good people, welcome back to yet another video here at your favorite channel. What did chamsadi chamaiwe ndadzoka zvakare. Nasi taitirwa zvakanaka, taitirwa nyasha, tanzurwa nyasha. Inini pamwe chete nemi tanzurwa nyasha. Tawana mukana zvakare wokugara pasi nemunhu waMwari wandinoda kuti ndikurukure naye. I know very well kuti this man of God munomufarira zvakanyanya because ndoona macomments enyu nekufollow kwamune muchiita, so izvozvo kwandiri zvinondiratidza kuti munomufarira zvakanyanya. Another thing, pamastatus hazviite kuti ndicheke mastatus ndikasavaona varipo, so kureva kuti vanokuropafadzai zvakanyanya. But chekutanga, if you are watching us for the first time, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also, don't forget to follow us on our Facebook page, Rakan Saint TV, Rakan Uncle Saint. Also, pa TikTok, Uncle Saint. So today I'm humbled to be hosting Apostle Dr. Joe Daniels. Apostle, Magadi, Uncle, how are you? Compliments of the new season, new sure, year. Same to you. Type is Ronald last year. Last year, see. Yeah. Last year. Yeah. Magadi, I'm okay. How are you? I am alright. Good to see you. Good to see you too, say. Praise God. Aiwa, sangana eva kwazisi. Vadiwa tere Magadi. May God bless you wherever you're watching from. Amen. Yeah. Amen. Achatode kutaura zvakawanda panguva yandawana rega ndibve ndatongopinda straight kunyaya dzedu. Vamwe vanenge vakuti ndiani aiwa munowaziva mese, there's no need yekumbotsvaga zvakawanda. Nditi nhasi ndoda kuti nditaure nyaya dziri kunetsa mastreets. Tikada kucheka kuti nowadays tine men of God akawanda vari kupostawo sermons avo pa online, pa social media platforms eze. Mbunzo wangu wekutanga, I think tichambogara ipapo zvakanyanya, ndoda kuti ndibvunze about Christianity and politics. Zvakanaka here kuti zonisa men of God, tiri kutaura kuti a full-time man of God, be it an apostle like you, an evangelist, a pastor, a teacher, or a prophet, to be involved in politics, like to be full-time munyaya dzepolitics, kutoti aiwa inini ndakutofanira kutoti nditowanawo chigaro cheukomisa. Is it good? Why would it not be good? Because at the end of the day, Uncle Saint, calling is pa pulpit yet. Calling comes in different ways. Alright. Warandana vanhu zvakasiyana. Alright. And anopa vanhu responsibility in a different way. Alright. If you notice in the Bible, I think the book of Exodus, kuna vanhu vakadanwa kunyaya dzecarpentry just to build the Ark of the Covenant. Yes. Because vamwe vaidanwa kuita madzimambo. That's why zvainvolve maprofita to come and anoint the kings. Which means there's no particular problem when it comes to men of God occupying certain positions, as long as it is directed by God. Kana atungamirwa naMwari. Because hatingalimiti Mwari kuti aiwa basa iri haringaitwi nemunhu waMwari. Kana Mwari vatungamira kuti aine direction you, then all good. God is in it. Why tiri kubvunza zvakanyanya, it is believed that politics is a dirty game. A lot of people will say politics is a dirty game, and for you, in order for you to have a position, somehow you have to lie. Yes. Somehow you have to promise things which obviously you won't fulfill. Yes. That's why I was saying, is it good for a man of God? Obviously they will come and say, no, you need to ndipinde ndichaita zvakati, and definitely some of the things they won't fulfill those things. Yeah, not fulfilling things, those story moon. Alright. You know, there's a scripture in the book of Numbers,
God is not like men, Okay. that he should promise and not fulfill. Did you get that part? Yeah. Mwari haana kufanana nemunhu anovimbisa orega kuzadzikisa. Saka munhu anotozivikanwa kuti anofanira ndochinoita kuti munhu anzi munhu. Okay. Okay. So you know there are so many factors dzinozoita kuti munhu atadzozadzikisa zvaanenge akaita sei akavimbisa. Some it's intentional, some it's not intentional. But at the end of the day, there's good leadership, there's bad leadership. Alright. There's good politics, there's bad politics. Alright. You have a choice to choose kuti uda kuenda side ripi. Alright. As you wrote, just because I don't believe what politics is a dirty game, yakashata, it doesn't mean everyone is like that. I think that is also atichashandisa internet because pane zvimwe zviripo zvinoonekwa nevanhu saka internet yakashata. You choose your side, remembering your foundation as a person. Alright. Tiri papo, but tiri kuona kuti a lot of ma preachers nowadays, because toda kutidzoke kuti nowadays a lot of pastors, whenever they get a chance to talk about this leader, whenever they get a chance to talk about that leader, they will definitely use it, despite the fact that they are on pulpit or anywhere else, as long as pani camera pamberi. Is it, are they doing that because varikuzwa here kuti kune magunanza ariko politics, or they are genuinely doing it? Because by the end of the day, we're seeing a lot of pastors, preachers, they're getting something out from, from my politicians. Depend. Depend. All right. People do basa raMwari for different reasons. All right. Yeah, there are those people who do basa raMwari just because vada kuonekwa, or they want to grab attention yeumwe munhu ane mari. All right. You get what I'm saying? It's my motives. All right. But zvizvo runzi ibasa raMwari. But when you study the scriptures, the Bible says, "Thou shalt not choose the word of God or turn your godliness unto gain." All right. That means kuti usada kushandisa umwari kuda kuita mari. All right. In a way, you get what I'm saying? In as much as the gospel also involves the financial side. And I'm sure kuti chiri kukonzeresa izvozvo iritori church. All right. All right. Church ndoyo iri kuita problem iyo iri kugadzira vanhu vamwari vakadaro, vanhu vamwari vakawanda vari kufa nenzara. All right. Tiri kunyeperana. Vanhu vamwari vari kufa nenzara. Nzara iri kungodzikwa nevanhu kudzoko. Vanhu vamwari vangori nayo. Because vanhu vamwari. So zviri kuzovapusha kuti vaite bootlicking at the expense of their calling. If you are called by God ukatungamirirwa naMwari kuti uite izvozvo, addresse zvinhu izvozvo, then to God be the glory, because munhu wamwari anorepresenta the mind of God. And anofanira kuita zvinhu zvinovaka the gospel, the community, I mean the body of Christ, the community as a large, the nation as a large. So kana ari kuzviita with that deliberation, then it's fine. But ava manje vari kuzviita neimwe nzira. God does not judge action, he judges the motive. All right. You see that? The prophecy can be true, but the spirit behind the prophecy is what determines whether it's false or not. Okay. So but tiri papo ka tikada kumbodzokera muBible, tichanoona kuti tine maprophets maprophets of the old days. They used to prophesy, and chiprofita chavo chaiva chekucorrect. But if you look today, most of these prophets ndechekubhabhadzira. Maprophets mashoma anouya obuda pachena kuti guys izvi zvamuri kuita it's wrong, because Bible rinototaura kuti zoni when the righteous are in power and the people rejoice. And as long as pakashayikwa munhu anotwasura kuti vanhu vave right, tikangova kungoti zvese zvikuitika tingoombera nekuti toprofita kuti aya tanzwa kuti ndo zviri kuda mapoliticians tobva tataura izvozvo. Is it right then? Can we say we still have those prophets by this present day? Every person called shall give an account before the one who called him. Okay. Because every person called is a servant to someone, and that someone is God. So nyaya iripo ndeyekuti zviriko zvamuri kutaura uncle, but nyaya iripo ndeyekuti uri kuzviitira ani? Uri kuzviitira mupolitician here kana uri kuzviitira munhu akakudana? Ndopane nyaya ipapo. Yes. So maprofita anocorrecta, they are still there. But nyaya yekuprofita ukuru
enda uchenjeri. Alright. Because number 1 inorovesa, number 2 inoraisa. I want to give you a very good example. There's a prophet called Nathan. Anga nechiprofita chaida kugadzirisa character yaDavid. Angatora mukadzi waUria. Anongomira pakazara vanhu pajekerera akati mukuru makachachura chinyi makwai anofanira kungachichengeta mukauraya futi. Akatoenda ndobva asvika achipa iri sort of like a parable. Okay. Out of respect. You see that? And mambo ane mabatiro wakaita sei akazviita vakaenda pamberi paMwari. So iye kuda kushamisira manje uchida kumira uchiti mukuru Mwari haasi kufara nezvamuri kuita. And iwo Mwari wacho anofunga kuti anofara nazvo. Ndosaka kuine inonzi prophetic wisdom. Yes, area yaise munhu wese kuti amuprofita zvinonakidza chibuda udaiwose, but maitirwa hazvo ane wisdom ne a lot of maturity that is required, because prophecy at the end of the day must build. Yes. It must direct. It must not put to shame. Kuexpose kuti yo nezuro idaiwose muchechi munhu utozofeel out of place kuti asa uchechi kwacho handiendisi handiaendi, kana kuti imwe munhu akazoda kuroora munhu uya nezvazotaurika paya pangwa chazvishadi hazvichabudi. God is love. Everything should be done in love and for the purpose of building, not destroying. But hatiri papo ndichida kubvunza zvangu mubvunzo wauya nekuzvamataura wekuti we have got a lot of online preachers wekuti vanotoexpose. Unotoona munhu achitoyanurwa kunzi right imimi baba imimi mune girlfriend kaimimi pajekerera pane vana. And then ndo inenge ritoriwo pattern yavo. And you see kuti andori mamega churches. Can we say zvichiri kuprofitirwa vanhu here kumwari, zvichiri zvaMwari here kana kuti yatovawo imwe pati yatotorwa? Ndopai panambotaura kuti area iyoyo iri very sensitive. Very, very sensitive, because there are families that are being destroyed currently because of people who are in ministry, gifted, but they lack wisdom. You see that? Zvamufanira asi kuchiprofita nedeliverance. Munhu anomanifesta achiti ndini saint. Ndiri kupa mapowers ekuita mainterview kwese mofunga kuti zvigona sei. Apa you don't know anything, it's just deception. So panoda uchenjeri hwakaita sei hwakanyanya. That's why Jesu ainyaradza mweya yetsvina dzimwe dzenguva. Because aiziva kuti inoguma yatokonzeresa problem pamaaudience at times. So in the same manner, everything should be done with the wisdom of God. Why are you doing what you are doing? Uri kuzviitirei? Uri kuzviitira kubatsira kana uri kuzviitira kuda kuonekwa? Kana unoda kuzviitira kuprova a point? Kuti ndinoona kana kuti unoda kuti vanhu vati boze chinhu chinogona kuendesa chinoita kuti vanhu vaMwari vazotadza kuwana mibayiro yavo mukupera kwenguva. The very congregations, because they clap hands even when you are doing something that is wrong. Ndozvakaita Moses paya vanhu vakazomita kuti arove dombo kaviri, Mwari vakati uchaiti sei? Congregation inoda kuva very, very careful, because inokuomberera maoko uchibetray the fundamentals of the call that God gave you. Alright, kuroti you'll be leading them, but it's somewhere somehow they'll be leading you. They'll be leading you. You get what I'm saying? It's dangerous. It's dangerous. Alright. So zvinongodzokera pakuti, are you being led by the Spirit and by the wisdom of God to do that? Uye if you are being led, zvinobatsira chii? Basa remuprofita nderei? Basa remapostora nderei? The equipping of the saints, the building of the church for people to see Christ, to be groomed in Christ so that they become like their Christ, to love Christ, to know their Christ, so that they have a good relationship with their God. Alright. You see that? Alright, also tine maprofita vanoprofita zvinhu zvorega kuitika. Koti maprofita vanoprofita zvinhu zvese zvaanoprofita zvinobva zvaitika sokudaro. Tingati vaprofita vechokwadi apa ndevapi? Because tikada kudzokera muBhaibheri tine prophet Jonah akaprofita zvinhu zvikasaitika sekudaro, akatozonochema futi kuti but Mwari why zvinhu zvisina You embarrassed me. Murikuona? Ndochakatoita atize in the first place. Tingati maprophets vanoti tovaona vamwe anonyora kunyangwe pamapeji kuti ndinga ari kufa, toona munhu zveshuwa odi
ofa hapana paanoprofita kuti ninge ari kufa ndakumunamatira onzi kuwana Mwari, because the same God akupa chiprofita is the same God also anokwanisa kumisa situation. Differentiate, say, a true prophet and a fake prophet when it comes to this? It takes maturity in God. There are so many ways. I know most people anokote kuti mukaona muprofita zvaari kutaura zvikasaitika. But kune maprofita ene mafuta anotaura zvinoitika using familiar spirits. But at the end of the day, is the spirit behind and the doctrine. Those zvakakosha izvozvo in the body of Christ. What does this person preach? How sound are they in the knowledge of the word of God and Christ? Jesus is at the center of it all. And then also, in terms of maturity, amateur papi. So dzakawanda nzira dzekudiscern nadzo. It's not just one way. Judge every prophecy. It takes someone who understands prophecy to judge the prophecy. But at the center of it all should be Christ. Christ is love. You see that? For God so loved the world that he gave his only begotten son. He came to die for the world. So the purpose of the gospel is the salvation of the world. Period. Saka zvinhu zvese zviri kuitika zvinofanga zvine chekuita nesalvation of the world. My miracles are attention grabbers. My prophecies are attention grabbers. My gifts are attention grabbers. They are there to help the people in the body of Christ and to grab an attention. Then the attention comes to you. Then you use that attention to direct people to Jesus and to salvation. How could I have known this without the spirit of Christ? You see that? So zviprofita zvinogona kuuya zvoregedza kusadzikiswa because my prophecies are subjective. All right. Are subjective. Mamwe anda prayer. Mamwe arongorakidza the sovereignty of God. Ukuru hwaMwari. Chero mukaita zvipika hazvichinji zvinhu izvi because Mwari ndiMwari. Hakuna nesimba rakapfuura rake. Zvimwe zviri subjective. Mune mapoints and instruction attached. Saint, ndaona wapinda maaccident. So mswe Tuesday usafamba. You see that? That's subjective. Ukafamba, unopinda maaccident. Ukasafamba. Yes. So haisi pomposity bekuti ndinoprofita zvinoitika. We need to know, why did God give you that grace or that gift? The purpose is the salvation of many. Let's go back to the preaching of the gospel, the good news of Christ. All right. Aiwa, ndofunga muri kungozvinzwira patiri kutaura naDr. Joe Daniels. Nhasi tiri kuda kuti timbovambonadzo titsanangurira kuti roti mukazonzwa mapreachers, mapastors, maapostles out there vakuita zvepolitics, munombodzoka futi pathis video mozoona kuti zvinenge zvichienderana here nezvinenge zvavanenge vachiita nezvatinenge tataura panapa. Ndiri kutozvibvunzirawo neniwo because pamwe pachona ndinotoshamisikawo wakutoona kutoti nguva dzedu zhinji even mamwe machechi unotozoona kutoti hazvichagumire kumusangano chete. Okay, pamataura kuti okay, it's fine kuti tinge maleaders anga ranoenda, but then kuzoona takuita maslogan muchechi, is it then can we say it's still right? Because muchechi, remember yekuti mune vamwe vanenge vachitosapota bato iroro, vamwe vachitorwisa bato iroro. Chechi yakatakura munhu wese. Of course. Hakusi kuti takutotena chechi into takutoita musangano. I think the gospel should be a pocket that everyone fits in, despite their belief system kunzoko. You see that? We should not use the church as an instrument to achieve our personal agendas. We are entrusted. Takatrustwa naMwari. Yes. So ndichiuya pamberi pevanhu ndiri kumirira Mwari. Saka ndiri kutsvaga pfungwa dzaMwari dzinoti kudii pamusoro pevanhu vaita sei vauya. Mwari muridzi wevanhu akafira vanhu. Ari kuda kuti vanhu vake vanzwe kuti kudii nhasi. So that's what now attracts a man of God to a place of prayer, where you fellowship with God, kuti unzwe kuti what is God saying today towards the people of God. So that message should not divide. It should unite. You see that? It should unite. So the church ine vanhu vakawanda vemabato akasiyana siyana. Nevamwe vanototangawo imomo. So whilst you're saying these sentiments, mumwe munhu anogona kuofendeka.
Yes. Because chaafambira is to hear about Christ or to hear what God is saying. You see that? How does what you're saying relate to Jesus Christ? How does it contribute to the salvation of the person within the body of Christ? How does it bring exaltation to the name of God? All right. All right. Saka zvauri kuita kana uri kutungamirwa namweya mutsvene zvine wisdom dzamwari zvichiunza kupona kwevanhu, then that's fine. But kana zvisiri kuunza izvozvo, then you have to revise the vision. All right. Yes. All right. The Bible says, examine yourself to see if you are still in the what? In the faith. Yes. Yes. Yeah. Zvichidaro, but at the same time, zviri kuitika. And pamwe pacho unoona kutoti kana zita raMwari hatichatotaurwa. Yeah. Takutotena the whole congregation kutoiita political party. A political party. Tiri kuti iwewe semukristu iwewe wegawo kuti ndini ndiri muchechi macho. Whilst you're still there, I actually think that's why most politicians don't come to church. All right. All right. All right. All right. But the politician achiuya kuchechi arikuuya kuchechi. All right. All right. Okay, mapoliticians haatouye kuchechi. Kana akutouya kuchechi. Because vakawanda unoona uchinja message yezuva iroro nekuti pagara munhu ane influence. Yes. But don't forget that this person, before they're a minister, before they're an MP, they are also a child of God. So they're not coming for politics. They are coming for their souls. All right. Saka wamire papo wakuda kurakidza kuti, you know what I'm saying, for other reasons and for benefits. That person won't come to that church. You see that? Some of them don't go to church because there's no genuineness on the pulpit. They are going there hungry for the truth that saves their souls. As we as in politician and church support. The gospel of Christ. Avatombodudzwa zvekuti musangano kana chi, vatonzwa zvaJesu. Aenda kufugama mberi paMwari wake kuti Mwari tibatsire nebasa ramakaita sei ramakandipa. But muchechi maangozenda makaita munhu mukuru. Message inofadza mukuru sometimes they at the expense of the preaching of the gospel of Jesus Christ. Ipapo ndofunga munofanira kutibatsira zvakanyanya because most of the times tiri kuzviona zvikuitika. Ende nemakamera anobva anatsofokasiwa. Vamwe vazvide manje. Vamwe vazvide izvozvo. Because vachitanga uri grab attention. They are no longer worshiping God freely. Because auya kuchechi ka. Auya kuchechi. Haana kuuya semukuru wenyika. Haana kuuya seminister. Auya kuchechi kuzonamata. Saka vamwe vari kuzoenda kuvapostori because anongogara pasi opfeka gemenzi tongoita takafanana. But kwedu kwemasutsu inotozikanwa kuti iyo yakapfeka apostoli. Exactly. Mwana kada kutogara kumashure kwechechi to avoid grabbing attention because adonzwa shoko raMwari zvisina maproblems. Because pane nyaya futi yandakaona inoitika zvakanyanya kumachechi. Ipapo tibatsirei yekuti unoona a politician auya kuchechi. Before you know it, ndiye akutonzi atombonamata ari kumberi kuya. Zvinosangana papi kuti, of course, we understand kuti being a leader, it's something chekuti unotodenwa naMwari. But zvinozobatana papi kuti wakaodenwa nyika, but takuona manje watobatiswa mic wakunzi chimbotipawo mairi mashoko matatu. Yeah. I think it depends with the setup. All right. Besides these people being church members, they also belong to a nation. Yeah. So amungati mukuru wenyika auya murekedzwa mupa mukana wekutaura vanhu vake the end of the day in the capacity of that ordainment yaMwari. So I mean, if the Holy Spirit allows and permits, he can speak, but not as a person who belongs to a party, but as a person who knows kuti all Zimbabweans, I'm sent to them. Because muchechi muna vanhu vakati vakasiyana siyana. Because problem inozoitika ndekuti ngatiti kwauya minister kuchechi kwedu isusu tomupa mukana, vanhu vechechi vanobata vanofunga kuti watosapota musangano waakamirana. Aiwa, there's a difference between the government and the political party. Ibva matotibatsire papo because I think ndo patiri kurasika vanhu vazhinji to an extent yekuti
Do you know kuti mazuva ano ukamira pavidhio chapo wakabata flag yenyika wadzowamona ndomusangano maybe mukatibatsira musiyano uripo chinhu chinonzi government nepolitical party nevanhu mukatipatsanurira ipapo panovhota vanhu pepe president kana kuti minister kana ma-mp anowina anozowina on the basis yekuti majority yamuvhotera but achinomiririra vanhu haasi kunomiririra chete majority arinomiririra neminority yeye isingasapoti musangano vari kuita sei vari kubva saka member of parliament haasi kurepresenta vanhu vepati yake chete ari kurepresenta constituents and constituents haina vanhu vepati yake chete so that is a government position. It's not a party position. So pane time yanomira achida kutaura zvine chekuita nekupati kwake oita time yanomira achitaura zvine chekuita nevanhu vake vaanomiririra because paanoenda kuparliament paipai even vanhu vasiri vebato raanobva kwaari vanewo kodzero yekumuudza kuti kana masvika kuparliament taureiwo zvakati zvinokavha upenyu hwedu because ari kumiririra munhu wese kunogona kutobva nedzimwe pfungwa dzitori nemusoro kumunhu asina kana pati yaanoita belong to munhu weconstituency yake haasi wepati iyi kana iyi but ane pfungwa dzinogona kubatsira chii community kana constituency wekuti anogona kutoteerera akaenda kunomiririra munhu iyeye at a government level. So we have to understand kuti there's a moment when a leader paanoinvitwa kuchurch obvumidzwa kutaura as a government official not semunhu wemusangano. So we should be able to separate the two. Uzorega kuti vakudaiwa is a leader. Adongotaura mashoko mashoma pangotaura zvakafanira neparufu kumarufu kumamisha ukandisabhuka anozopuwa sabhuka anozopuwa mukana wekutaura but haane pangu pacho nemhuri yafirwa. So mashoko iwayo anotaura haambo opozi zviri kuitika panzvimbo iyoyo anotobatsiridza magariro emunharaunda. So it's allowed at certain times but it should be done in the wisdom of God. Guided by the Holy Spirit and the scriptures of God. Alright, saka tiri kuti mapoliticians paanouya pakupedzisira kuchurch varipo kutoti vada kutogaidwa futi nemamen of God. Thank you very much. Ndo zvandaichedza kutaura kuti asati politician iportfolio but kuseri kwepolitiki kune munhu munozozviona vanhu ava varwara position yake yanga ainayo yamaiti tomuremekedza nekuda kwechakati yatorwa nemumwe ndo pamunozoona kudedza mafathers mapastors mafata ana madzibaba kuti yamunditire chi munyengetero pasara munhu manje ari mupushu. So kune havo vakachenjera unoziva kuti ndine office iyi ndine basa iri randinoita but besides all this mwoyo wangu unotoda umwari pfungwa dzangu dzotoda umwari. Saka vanofambira izvo kuchechi but isi kuchechi kwayo tiri kuzoita nebasa rekurangarira kuti kana totaura nemunhu uyu tiri kutaura naye semwana wesangano auyawo kuchechi kunowanawo kudya kwemweya. Ayo ndofunga muri kungozvinzwira mega panapa tiri kutaura naapostle Dr. Joe Daniels vari kutijekesera kuti aiwa panouya mapoliticians kukereke kwenyu pamwe pachona vanenge vasinaine kutouya kuzotsvaga vhoti revanhu vari kuchechi kwenyu vanenge vatouyawo sevana vari kuda kutozorerwa nemi vari kutouyawo vachida kutoti vatozobatsirwa nemi. Aiwa munofungeiwo nezvatiri kutaura panapa pandiri kutaura namen of God vandinawo Dr. Joe Daniels. Aiwa baba regai timboenda timbotizororere zvishoma. Alright, ngatisangane zvakare. You are not responsible. You are not responsible. Hausi wehonzero yezvese zvinoitika kwauri. I mean all the circumstances zvinoitika kwauri. You are not entirely responsible. Pane pako hatirambi. Pako gadzirisa. But pane zvimwe zvinhu zvaunosangana nazvo zvaunozvibvunza kuti why? When am I coming out of this? Inzwa kandikuudze. Chikoro cheupenyu hachiwaniki chete muklasi kuchikoro kwawakaenda. Kune masituations anogadzirwa muupenyu
ane zvidzidzo zvaanodyara mauri zvakakoshera kumberi kwauri kuenda uko. Iwe unogona kutadza kuona kukosha kwazvo, unogona kutadza kuona chinangwa chazvo kana kuti ungashayiwa interpretation yazvo, but chiripo chidzidzo pane zvauri kuita go through. Don't focus on the situation, focus on the lessons. I believe with my heart that there is hope for you. Don't be shattered in that situation. Ukaona wakuita shattered, you are looking in the wrong place. Look for the lessons. Why wasangana nesituation iyiyo? Zviripo zvidzidzo pairi. Apostle Dr. Joe Daniels signing out. Ciao. Aiwa, tichida kutendai zvakare nekuramba muinesu, nekuramba muchingotsigira pazuva ranhasi patiri kukurukura na Apostle Dr. Joe Daniels. Vatauya tikati aiwa, uyai tizombokurukura men of God, mumbotipindurira mimwe yemibvunzo yedu gore richitanga kudai izvi, nekuti pane zvimwe zvinoichitotivhiringa mukufamba, of which I know and I understand kuti tine vamwe vatendi vepa online, vamwe vasingatoende kuchechi but vari vatendi chaivo chaivo. Not kuti havasi vatendi, vatori vana vaMwari chaivo chaivo vanotobatsirwa zvakare paonline. Apostle, thank you very much nekuramba muinesu. Very much welcome. Tatirege tidzoke, this time takuda kuti timbotaura pamusoro pechitendero nechivanhu. Mungatipatsanurirawo here kuti chitendero nechivanhu zvine musiyano papi? Nekuti tikada kutarisa kumashure, before chikristu chauya, kana kuti Islamic yavepo, kumashure uko kune kunamatwa kwaitwa vanhu. It's very unfortunate kuti most of these things they were not documented. Musiyano uri papi? I like the fact that you said chivanhu. All right. Chivanhu ndechevanhu. All right. Handizoshandisa kudhira kuchitendero because handichifariri. Ndofarira chikristu. Wamusuda kureligion? Aiwa, kureligion no. Because religion chitendero chivanhu futi. All right. So chikristu ndechemunhu. Okay. But he's more than a person. This is God. Okay. You see that? So chivanhu chiri built on belief system yevanhu based on observation over a period of time. All right. Vanhu observe something with but zvinizvi, then they make it a belief system. Okay. You see, zvimwe zvacho zvinenge zviri correct, zvimwe zvinenge zviri wrong. Saka hachina a yardstick of truth yekuzoziva kuti zviri right here and hazvisi right. All right. Ndosaka chaizosvika papoint dzimwe dzenguva yekuti chaikwanisa kutora vamwe vanhu chichisacrifice. Makare kare vanhu vaitorwa vachisacrifice, vamwe vachiurayiwa and stuff like that. So hachina yardstick. Okay. But chikristu ndechamwari. Okay. Chine yardstick, chine maboundaries. Kuti tinotangira apa tichigumira apa. And chikristu chinobva pakuti ukama hwemunhu naMwari hazingaoneki. It's based on faith. Chivanhu chine chekuita nemaancestors, vanhu vakafa, kucommunicata nemidzimu, midzimu yezotisvitsira and so forth. Ndokusiyana kwazvakada kuita. Alright, but tingati here tine zvimwe zvatinokwanisa kuti titore kubva kuchivanhu, kubva kutradition yedu, tichienda nazvo kunonamata Mwari. Post tikada kutarisa kuti kuntori netsika, post chinonzi chivanhu sekutaura kwamataura chazoshayiwa hachona pachinogumira, chinongozoti bamba zonke ngatiite zvese. But tikada kutarisa kuti kune dzimwe nzira dzakanaka dziri kuchivanhu, inonzi ubuntu, hunhu hwedu sevanhu vatema. Tingati here tine to what extent can we say no, isusu taakutora copter in? Yes. Nyaya iripo ndekudayo sangosei ndekuti Mwari akanga ariko from way back, and vanhu vemakare kare vaibhilivha nekutenda muna Mwari. Ndosaka inzi musikavanhu. Musikavanhu kuadhimita kuti kune rimwe simba kana kune ane simba rakapfuura remunhu. Okay. So nyaya iripo ndekuti
Musikawani ane matungamiriro aaita vanhu nekuda kwerudo rwake kuvanhu. Do you understand what I'm saying? You could, God is love. He can adjust your level of ignorance to guide you. Mukusaziva kwako, Mwari anogona kutsvaga nzira yekukutungamirira nenyaya yerudo. So you're going to see kuti muchivanhu vacho maitove neparticipation yaMwari. Kunyange zvangasinganzwisiswe zvakakwana. Zvichirevei? That's why even mamwe principles ari kubuntu ari kufuti kuchiKristu. You see? Zvakafanana nekuremekedzwa kwomunhu rume mumba. Nyaya iyi itoriko kuubuntu kuti unotodzidzwa kunzi kana waroorwa remekedza murume wako. Ndiye shewe. Shewe zvaingoreva kuti ishewe. But ukaverenga the book of 1 Peter chapter 3 inoti Sarah went to call Abraham my Lord. It's the same thing. So zviri kunoita Mary because these principles they came from God. But not everything muchiwanhu came from God. Ndopandataura nyaya yadhistiki iya. Ndosaka Mwari vakazoya vachigadzirisa kuti no, when you want to come to me, because vanhu vaitsvaga nzira yekusvika pana Mwari. So isusu muchivanhu tichaitenda kuti pana Mwari panosvikwa kubudikidza nemadzitateguru edu ndokuti tisvike pana Mwari. But chiKristu chinoti there is no other way to get to the Father except through Jesus Christ. You see that? But kudhara kwacho before Christ came, vanhu vaitaura naMwari nenzira God adjusted to the ignorance of people. But when the days of ignorance came to an end, when the truth of God came, who is Jesus. Tikada kutarisa kuti kuchivanhu ndokwakabva nyaya dzekuroora, ndokwakabva nyaya dzemafukidza dumbu, matekenya ndebvu, all those things vatinoita. But you find kuti kune mamakristu vari kuti aiwa chiprocess icho chaichi hatichachide zvinoika kakupira mukati kanenge kachitoitika, takuda kuti tingomhanyira kuwhite wedding. Can we say tiabandone the whole system then pave neimwe system yechiKristu? I like what you said. Timhanyire kuchi white wedding. Kureva kuti white wedding haisi futi yake yechiKristu. Kana kwatoita white wedding kwatone black wedding. Alright. Alright. You see that? White wedding. Because munhu wese asina kuita white wedding anosara achifunga kuti hana kuita muchato. You get what I'm saying? That's true. But when does God honor a marriage? If you look at the Bible, it involves parents. Inini sababa ndikatora mukunda wangu kana kuti mwana wangu ndikamupa kune mwanakomana, that already is blessed. Alright. You see that? That's why even kuti vana Isaac vaikwanisa kublessa vana vavo because vaive ne good relationship with God. Of course, we now talk of biological parents and parents in the Lord. Parents in the Lord, they come and bless because vane an understanding yekushanda kunoita Mwari. But vaviri ava, that union is recognized by God. Irregardless of taenda white wedding here kana kuti hatina. So God understands culture. Nambotaura ndikati Mwari is involved in every cultural setup. There are principles that come from God, but people don't know that they came from God. You see that? So nyaya dzeroora dzemafukidza dumbu nechi hadzimo muBhaibheri. But tinodziaccepterei because we use the will and the knowledge of God. We use the knowledge of the word of God to discern the will of God. There is the acceptable, there is the perfect will of God. So unotsvaga kunoti alright, mafukidza dumbu aya ari kubviswa, basa rawo nderei? Hapana kuwoshipwa kwaSatani kapa, hapana idolatry kapa, ingori nyaya appreciation chete. Matekenya ndebvu, munhu ainditekenya ndebvu wangu anditorera. You see that? So all that, I believe is system yekumborakidza honor kuna baba, because munhu anobata nyaya marriage angosendi ndi baba kuti mai anzi ana kuendesa mombe dzamai hazviaffect marriage izvezvo. You see, chinoita kuti mai vazopuhwa is because baba vabvumidza. Mwana uyu anaorera ndega plus hamungazoremekedzi inini ndega, ndino mudzimai wangu ane. But baba vakati mudzimai haasi kuremekedzwa, zviri kwavari because that woman operates under his authority. You see that? So it depends now from one culture
to the other. Vamwe vanoti uya naye waitwedding kwacho kuri kukoperwawo hakutoitwi zvese izvizvi. Unongonzi uya nemukomana wako for dinner wototora ring yenhigirikini inonzi chii inochemerwa nevanhu mazuva ano engagement ring munhu otofugama. Ende mazuva ano tikada kutarisa kuti paonline ndo chinhu chiri kunetsa pressure ine vana venyu ava menopause yekuti tane gore rese hazvina kana basa zvezvi, asati apfugama hazvina kana maturo zvezvi. Aiwa, zokurodza ipapa vanatso hazvina kana basa kuwesterana mari wewo. Serious? Westerana mari, it's just copying a culture, but there's nothing bad in it, and there's nothing wrong if you want to choose to follow that culture. Zvangofanira kuroora muna November. There's no spiritual significance as far as Christianity is concerned. All right. But because ndoda kutanga marriage isina mabattles. Nekwandiri kuroorera, because the Bible says pursue peace with all men. As much as it depends on you, do all things that you can so that you be at peace with all men. Saka kwandiri kuroorera kana uine belief system yekuti November muroorwi, handichawe ndichiita naro chisasa chachikristu changu. All right. I'm going to comply because hazvina any spiritual significance. Ipapo munofanira kupadza kurodza because izvozvi senyika takatouya pakubhilivha kuti zoni ukatorora muna November kana kutochata muna November takatobhilivha senyika kwete kuti vanhu vashomaka senyika panitori nekubhilivha kwekutoti marriage yoyo hapana chinofamba. That's why we've got the gospel. That's why we're saying let's bring the gospel back to the pulpit, because part of the purpose of the gospel is to bring down strongholds. Strongholds are long-standing belief systems. Dzine nharo dzakabata pfungwa dzevanhu. Muzi kuti musana wehuku ndewababa. Izi ukadya musana wehuku wababa yeti it was management yepoverty, because huku yanga iri hwani misana uri hwani, saka baba wezara asina chekuita chinyama ine musoro. Saka kwavhuita conflict pamba kuti pangove neorder. Changotora kuti chizukuru ichi vazukuru modya chinyi, but hazvina spiritual significance. Ukadongorera mupoto yabe unoita mahobi hazvina any spiritual. Ipo takadongorera tese pana ne mahobi. Ukagara murodhi unoita mota, wewe uchenjeri hwakuru ndokuchengetedza vanhu. Leadership requires wisdom. Some things you have to figure out a wise way to say them, to preserve. Unozodisika kuti mota yaitaurwa yaiyawo yanga iri mota chaiyo kuti inogona kukuroora. Then mahobe aya tiri kuremekedza chikafu chiri kubikwa, plus unoona urohwa nemoto kana urohwa nesupu kana anything can happen. Saka usatarisa unoita mahobe. Mabelief systems. Mabelief systems of which anga akangonaka iwo angakanaka, hapana zvakaipa pazviri. Ende nanhasi achiri akatongonaka, akanaka. Even tikaramba tichingoudza vana kuti iwe ukagara mumotikari mutaro unoita mamota anovachengetedza. So ndo mabelief systems iwayo, that's good leadership. Ndokakuda kuzotaura kakunyepa kemapolitician zviri kuitirwei. Alright, tiri papo zvakare tichanotarisa kuti zvoni tine mishonga makwenzi echivanhu atinoziva kutoti vana kana vakaita flu vanofanira kutora mishonga yakati otoita zviri right. Kana kuti akanzwa mudumbu pane unonzi murumwa nyama, akanomwa murumwa nyama maiwo mudumbu munogona kudii. Ukarumwa nenyoka pane unonzi mukunda nyoka. Toti tingati chave yave satanism here. Hai satanism ba. Boss tiri kurambidzwa kumachechi. Ndobvunza kuti mapirisi acharongwa kupi. Inini mudhara wangu inanga ari nurse, was a male nurse. All right. So mushonga every time akanditengera mushonga ati wamwa ere muti. All right. Wamwa ere muti. Muti ndiziko kuti muti zvinorevei. Most of these medications they are refined byproducts of those things you're talking about. All right. You see that? Vanhu vakatodiscover. Saka zvanambotaura zvezve kuti Mwari ane mashandiro aiita makare kare. Aitominista nehope chaidzo. Kuvakuru. But vakuru vaizosara vachifunga kuti no, mweya wemunhu akaita sei akafa. Because God is a master communicator. What do I mean by that?
sometimes because when God wants to communicate a very important message in your life, the person you respect the most is the person God uses, because that's how he can grab your attention. So it doesn't mean kana Mwari vakataura na Moses ne burning bush. Inafana kutaura ne burning bush. Stubbornness ne doubt yanga na Moses he had a burning bush. But you find with Samuel it took a dream. So makuru wedu wao because aive nekakuda kuziva chokwadi nekakuda kufamba na Mwari. Mwari ane matungamirira avaita sei avaita. Tosara chifunga kuti chivanhu nyamba chi ndi Mwari. Alright. Murukona. So the gospel came to bring clarity now. Aiwa. This is God without the participation of ancestral spirits. Because munhu kana afa atoita sei? Atofa. That's what the Bible says. Yeah, but kufunctiona ikoko kumwe chete kwaita Mwari. Tazogamuchira the gospel today. Takubva tatotsveta mafunction. Exactly, because the Bible says the truth has come. The days of ignorance are over. Haurambi uchoparita ignorance wakuziya truth. Zvangofanana manje nenyaya patada kusvika nepekuti mamwe marevelations avaizopuhwa manje kuti mudzi wakati handitika unorapa chakati. That revelation could have come from God, but who is being given the glory is the wrong entity. Alright. You see what I'm saying? Because you see a man, a prophet in the Bible, I think it's Isaiah, aida kurapa mamota akapuwa revelation ye maherbs ekutswanya tswanya nekusanganisa na Mwari. Mwari ndiye akaprovide those herbs. Pakarumwa nenyoka mu wilderness, Mwari akavapa revelation yekutsimza inyoka vaitarisa. So God is a master communicator. He communicates. Mvura yakange ichivava yakanzitorai muti mukandi. You see that? Wese ndichi ndi Mwari. But as revelation progresses, revelation is progressive. Mwari vanozobuilda that civilization here. It also came from God. God opens our minds to understand, tanga unzwisisa neimwe nzira iri deep zvimwe zvinhu. So takuti midziyo yamanje ngatisasanoitora toitora yakadaro. Ngairefinwe, because in as much as taitora ine zvayakadini inoda wakasiswa kuti yakanaka here. Alright. We see that even though some entities would abuse that platform for monetary purposes, but all these labs, laboratories, the doctors that came vakapuwa imwe information iri deeper than yangene vanhu kumashoro. Because ukanocheka, most of the doctors, they believe in God, because what they learn in school makes them realize the intelligence of the body, the physiology of the body. I'm telling you, vanachiremba vazhinji vanoguma kubhilivha muna Mwari. Ndosaka uchinoti akatadza urapa munhu anoti chimboenda here kuchechi kunonama. You get what I'm saying? Kana musingazvibhilivha unodai mafamba. Vanotounderstand kuti life yemunhu even though iri physical ine participation yezvinhu zviri spiritual. Zvinhu zvaunenge waona vadzidza zvinoratidza kuti information ikai it shows us how intrinsic, complex, kuti Mwari vane wisdom dzimwe dziri beyond and above. Kugadzira chibhodhi chakadaiwo so nenhamba yetsinga dzatiri kuona apa. So information yakazoedzera, but vakuru vedu vanga vasina chii information iyoyo. But tiri kuti munhu akarumwa nenyoka chipatara choita kure, isusu tiri vanotenda mukunda nyoka tinawo paseya. Tiri kuti kudii? Tiri kuti tosiya here nekuti tamakristu tomhanya kwakatifira munzira muno. Ndambotaura kuti Mwari vanojaja motive. Alright. Pane kuwoshipwa kwaSatani here ndomubvunzo. Alright. Pane kuwoshipwa kwaSatani here pakubhoila, pakudya malemon. Alright. Wosanganisa negarlic wonwa. Pana Satani apinda papa. Chikosoro chakati tondibata izvozvo chopera. Satani apinda papa. Haumiri here pamberi paMwari uchida kutenda Mwari vakandirapa. Because miti yacho yakabva kuna Mwari. But havasi kuzouya vachidaro manje. Miti yacho yakabva kuna Mwari. Garlic yacho yakabva futi kuna Mwari. Revelation yacho dzimwe dzenguva yakabva futi kupi? Kuna Mwari. But tiri kuita dambudziko mahere kuti izvezvi ndikange ndinako kamuti kadiki kudai kakadonha muhomwe mangu ndiri muchechi, motive iri toringori yekuti ndiri kuda
kuzozvirapa kana kuti mudumbu mangu muri kupota muchirwadza aka kamuruma nyama kari kupota kachidii kodona munhu waMwari chechi iyeyo unogona kutoibuda unogona kuibuda because pane a shallow teaching of the gospel of Christ. Mwari haasi kutsanangurwa zvakadini zvakakwana. You see that? Zvangofanana nezvataita kuti ukaona munhu akapfeka hembe dzeblack musatanist kana kuti ukaona munhu akapfeka mini muchechi ihure. Tibatsire ipapo. Ipapo mabva matopinda imwe nyaya yatiri kuda kuzobata kumberi uku. Patibve matongoti jegesera post tiri kutoti dressing futi ka tichitarisa kuchivanhu chedu kwaipfekwa nembe munhu waMwari kwaingova. Hatichapfeki nembe idzodzo. Why? But even dzimwe ng'anga dzemazuva ano hadzishoperi dzakapfeka nembe. Havachadaro. Saka tiri kuti kudii? Revelation is chini? Progressive. Yes. So tiri kuti isusu munhu akauya kuchechi akapfeka mini hazvirevi kuti chifewe kana kuti ane mweya wetsvina. You see, Mwari ane zvimwe futi zvaakaramba kufananidzwa nemunhu. Handina kufanana nemunhu, for men look at the outward appearance. But God looks at the heart. God understands culture. Mwari vanonzwisa chinonzi culture. Culture nabotaura kuti these are belief systems that are gathered by people over a period of time through observation and depending on location. So the gospel sometimes, when you preach of the gospel, a true one, and you understand God, unofana kunzwisa nyaya yenhingirikini yekuti ukaenda kuAmerica, the environment has changed. The type of gospel you preach there rakatosiyana negospel raunoparidza uri muZimbabwe. Because a preacher has to be relevant. A preacher has to be relevant. Haungaendi wewe kumusha kubocha kana kupi kwaunoenda wotanga kuparidza nyaya dzekuti God shall give you a Lamborghini. Atanga kubvunza kuti chii ichochocho? Lambo chii? Haasi munhu wese ada maLamborghini. You see what I'm saying? But ukataura nyaya yemombe, makwai nehuku vakukuzwisisa kana kutenda kwavo kuno. You see what I'm saying? So you have to be relevant at the end of the day. Kuti nzvimbo yauri vanhu varimo vanotendei. So munhu unokwanisa kuenda kana unoparidza kuAmerica woona vanhu vese vari kupinda muchechi vakapfeka mamini. Iwe apa ndoraunga uchida vachitotaura nendimi. Ende varume varimo vasina kana chii problem nazvo. But munhu iye akauya muchechi kunoko anoswera afukidzwa Zambia. Otonzi mapfekero amaita haiti kuya kuchechi. But look here, church is not heaven. Church is a clinic. Makazochinja because kunoka vakaita patience name. Munhu achiya kuchechi uye akapfeka mini hazviroti ndi Satan kana kuti ana Satan. Sometimes haasati amature to understand the environment and to know what it means to dress modestly. The word modestly means the Bible doesn't tell us about dressing, not dress modestly, not dress according to occasion. You see? So kana ndiri kunopinda yana madzibaba kutopfeka gemens. Handini ndakapfeka sutu. You see? It's the occasion. Kana ndiri kuenda kuAmerica handisviki ndichinorova vhangeri rekubva napo zvokuti chechi yesimangwa next week haiuyi because iri kutaura nyaya yekuti mini. You see that? It doesn't necessarily mean munhu akapfeka mini ana Satan. Even though ariko ana Satan, motive, there's motive behind. Adonotembera ngosendo kuti adoti wanyazondoona kuti chidya changu chakamira sei. You see, nemunhu apfeka achiti this is my dressing. I've always dressed like this kubva ndichikura. Zvinhu zvakasiyana. Problem yatingatosangana nayo haisi munhu akapfeka mini ba. Utori mweya wechihure uri mumurume akapfeka trouser. Hakutarisa musikana akapfeka mini. Because if you notice what the Bible says, Jesus does not even address the one who is dressing. He addresses the one who is looking. He who looks at a woman. And you can patonzi woman, which means arikutarisa murume. Tine vakadzi vashoma vanotarisa vamwe vakadzi. But he who looks at a woman. Looking is not the problem. Pasonzi lustfully. So kutarisa hakuna kuipa. Ngatibatsirane nevakadzi vakanditarisa kuti akaona murume akatarisa mumwe mukadzi kuti kutarisa mumwe mukadzi utomudaka. Aiwa. Panzi lustfully.
Alright, saka looking is not a problem. Mapanzwera apa hanzi kutarisa hakuna kuipa but lastfully pamwe une uchitoadmayawo chisikwa chamwari kana kutonzwira tsitsi. Alright. Sister wabva wapfeka mini nemasimbiro wakaita utonetseka nekudi nekufa but inenge yato noise kudhara kuno. So God addresses the people who look. When you look at this person, how are you seeing this person? You are looking at them lustfully. Kura kuti mwari vari kuedza kutaura kuti vanhu vakadaro vanogona kupota vachiwanikwa pai muchechi. Saka madzinga munhu yakadaro saka anosara ine mhosva itori chechi kwete adzingwa. Because ndimatarisa noumwe mweya mukamuti ihure kura kuti ane mweya wechihure ndimi wachiona maona. This is so deep. Saka uye hatuna problem. This is so deep. Yes. So we have to present a balanced gospel. We have to preach the truth of God. Tireke zobatwa nefungo yekuti just because munhu auya akapfeka mango mapfekero zvitora kuti ana Satani. Inonzi evil suspicion, haisi discernment of spirits. Evil suspicion. Alright. So ndofunga mabva mapaona there's a thin line, I'm sure, panyaya yanzi evil suspicion ne spirit of discernment. Yes. A thin line zvokuti unofungona utofunga kuti uri right. Utongofungira kuti munhu wese waona mai vakashata kuti mai vanenge muroi. Waona munhu asi kunyanya uchema parufu kuti anenge ndiye akauraya. My God. You're always suspecting evil. And tiri papo munhu wamwari tichidzoka zvedu kuchivanhu matibatsira kuti mabva mativhura pfungwa zvakanyanyisa. Tiri kutarisa futi zvakare kuti tine madzimai muchivanhu hatizive because hazvina kudocumentwa, hazvina kurekodwa kuti kwaiitwa here mamakeup nezvino macosmetics kuti vaonekerewo kupfuura obviously zvavanenge vari. Chivere because takazonzwa ndakamboita discussion navanonzivo prophet Posa Nyangore vachiti ndori fraud vari kufanira kutosungwa. Amenoti what's your comment? Ini ndotaura ndakazvimiririra. Yes. Sekutaurwa ndamboita. Revelation is progressive. Alright. Matrauza atakapfeka atisingapfeki itori fraud. Kana tiri kuti ngatidzokere kumakare kare ngatibva tadzokera tese hatifaniri kusiya zvimwe nezvese tofanira takatopfeka nhembe izvozvo so nditonera mafoni totsveta toita zvengoma tovarasiyana nemafoni because kushandisa foni itori fraud. You see that? So we must understand kuti endeka tosiyana nokugara midhuri yedzimba dzakadai tonodzokera kunoisa zvidhina zvekugreat Zimbabwe zviyezvo totanga izvozvo infact before zvidhina totora dongo tichivaka dzimba ngatinogara imomo because ifraud. My God. You see that? So how it works is God has no problem with you enhancing yourself. Alright. Appreciating the beauty in which he created you. Otherwise hatifanira kugerwa mahairstyle aya hatifanira kunga tiinawo ifraud. Ngatingosiya richikura ndebvu dzakazara apa togerwa ukatogera kaogera be natural. Ukatotoranye kuti be natural, be the way God created you. Makeup only becomes a problem when it distorts you. It must enhance you, not distort you. Kana yakudistorta ndopaipe kuti unogona kuzorambwa kwaadi munhu. Munhu akaona iyoyo ndo yave fraud because munhu wadistorta zvauri but kuenhenza zvauri hakuna problem. Ipapo munofanira kutibatsira because kune vamwe I think most of these people vakutochinja zvavari. Havasi kuenhenza. Most of these people ukazomuona zvakanaka makuseni unopesana naye. Sure. So izvozvo ndo zvine problem. Enhance, look beautiful for God so that we appreciate the glory of God. Even tese tinogeza. Tese tageza panapa. Ifraud. Katisambe tingori natural. As we were, as we shan't like that. There are things we discover
God has made us custodians of these bodies. And when you enhance yourself, or rather at some point, you choose to build yourself in a certain way. Because vari kuvakadzi vokuti vanova nezvimatumbu. Ipapo munenge mazonyanyozvipisira vamwe nyatsopajemisai. Because tikada kutarisa kuti kune vamwe futi vari kutoti aiwa imimi musadi siyai zvakadaro. Aiwa, that's personal preference. It's not your body, it's my body. Because kuti kune vamwe vakuti futi ne kuwanza kauti usabereka dhoga mananga mberi nekumashure akuzooneka. So things to do with beauty and cosmetics are a matter of personal preference. God doesn't have a problem with it. That's why I find kuti even vana Esther before amira mberi pemadzimambo wainyatso vakaita mazuva vachinatsogadzirwa. You see, hausi kudaurorwa naMwari, kudaurorwa nemunhu. Munhu Mwari ataura kuti munhu anotaura chi. God looks at the outward appearance. Andikuzviona. Saka ngaigadziriswe inyatsoonekerawo zvakanaka. As long as the motive kusiri kufeva nekuraura varume vevanhu. Kana motive yako iri pure, tina I just want to look beautiful for God. Kana chidumbu ichi kaichi chinondiuraya confidence yangu. Because confidence is personal. Is personal. Kudhara vanhu vekare Esther dzatinadzo idzi hadzidzaipisa madhezi vayo. Kwakune maafro. You're looking beautiful, you're looking good. Maafro iwayo. Beauty iri subjective, iri personal, and iri seasonal. The Bible says he has made everything beautiful in his time. Nothing is beautiful on earth. What beautifies things is time. But there's time todzokera futi kuti there's time for everything. Exactly. Time yekutonzi munhu avari kupisa. Baba maphotos eblack aya. Black and white aya. Aitorira panguva yayo, nguva yawo. They were beautiful in their what? In their time. But ukaona cameraman anotora photo black and white this time. Ane problem. Unoti chiichi. Ane problem. Ma-TV edumba aya. Akamborira. Maafro akambodini? Akamborira. So tinofambirana nenguva ezviri kuitika panguva iyoyo. Saka izvizvi kune iwo mawavy iwayo iswa kana zvichiita kuti uonekerewo zvakadini zvakanaka, because beauty inodini inochinja. But kana wakaroorwa you must adapt your husband. Haufaniri kuita zvaunoda, because pamwe indofarira chidumbu ichocho. Pamwe ndakatokutora nekuda kwekuti wakasimba kwehuma iroyo. So haufaniri kuzoadjusta. Ukaadjusta manje then means kuti une wauri kuitira. Because kwane vakadzi who want to look like girls for the wrong reasons. Taane madzimai vane vana 5 vari kuuya vachitipfimbira mayouth. Achiita vachiuya kwatiri vafundisi futi. Asi papoka ndaichazoti kupoka kuti mienzo munoikunda sei. So purpose adjustment is not pure before God. That then becomes a sin. It becomes a problem. Muchipedzisa mataura zvakanaka. Pane a lot of mapastors vari kupinda panguva yakaoma. Chimwe chiri kupinza nguva yakaoma tiri muage yeAI. Toti unogona kutotorwa woiswa kwausina kumboswera kana kuenda. And then by the end of the day totozoona munhu waMwari vari kuririra obviously wrong side. What's your take? Izvezvi totorina men of God vari panguva yakaoma. That is a prophet Walter Magaya vari pama1 nenyaya yerap. What's your take panyaya dzakaita sedzidzi? Panonetsa. Panonetsa. We are praying for him by the grace of God. Kwane mabora ngoma evakadzi. Mabora ngoma evakadzi ava vanotageta vanhu vane mari, kwete vanhu vamen of God chete. Vanotageta vanhu vane mari. Then they get involved in their lives only to blackmail them. But pamwe bonde rinenge rakaitwa rineri rine human consensus, vanhu vakawirirana. But because society yedu
inonyanya kutarisa kazhinji kacho abuse yevanhukadzi. Haisitoziva kuti vanhurume isusu turikutodini totoabhuswawo. Ndosanoti vanhurume rate yekufa kwavanhurume yakanyanya kufura vanhukadzi because most of them they don't know where to pour out zviri kuvarwadza. Totawirirana kuita bonde tiri vaviri, toripedza tototi bhobho, totoenda totadza kuwirirana nezvimwe zvinhuwo zvokuti pamwe wakuda mari ndoti handina kana ndozoti handichadi, wozoda kutanga usimudza muromo wokuti wakandibata chibharo. Plus ipapo tiri panyaya yerep, inyaya inomira makore here isati yataurwa, kana kuti ndichingobva kutongoti apa mwanasikana abva kutongobatwa asati atongopfeka nokudini otomanya kunoti ndadini ndabatwa. Iyoyo majiri sensitive pakuti vanhu vanorega kutaura nezvikonzero zvakasiyana-siyana. Kuna vanorega kutaura because vari kudya nazvo zviri kunakidza, anozoda kutaura zvashata but zviri zvekunyemba. Kozoitawo unenge wakabatwawo zvechokwadi but ari kutyisidzirwa achithreatenwa zvomutorera nguva kugather confidence necourage kuti anoripota. So macases to akadini pane pakuda tsvagurudzo yana mazvikokota kunyatsotsvaga unoti zvakamira sei, because variko vanhu vanoblackmaila especially muno muHarare nekumwe. Anzi muno muHarare asi makambosangana nazvo here muno? Aiwa, handiri munhu wamwari, ndokansela vanhu. Ndokansela vanhu. Muri kukansela mostly vari mutori muHarare. Plus ndomuprofita. So nyaya iripo ndekuti vanoenda vonova involved mulife yemunhu ane mari because of unyope. Kusana nemabora ngoma vakadzi vakawanda vane unyope, they can't work hard for their lives and varipuwa pressure nesocial media. You see, angada look good, look at kutengerwa mota chichi and stuff. Vamwe vakutotrepa utoti makatodhakwa ipapo wotobata nhumbi yake so that you are entitled, you are hooked to that person's life. So I'm saying men out there, be very careful. Be very careful, especially those men who are privileged. You really hear my cases aya kune vanhu vasina. But varume vanazvo. They are targets already. So zviriko zvakadai seizvozvo kuti either munhu iyeye anenge akarepwa zvechokwadi kana kuti vakawirirana achiti acharamba achipiwa mari achatengerwa imba and so forth. Ozoita zvaanoita pamwe munhu iyeye kumunhu uya ozoita abhokozwa azodai imba ina ndakambotaura handichaiti sei, achaunzi relationship yapera, uyu orwadziwa otsvaga way kurivenja. So definitely uyu ane more to lose because ane reputation, ane image. Uyu ane less to lose because play a victim. So there are cases like that because itawo magenuine cases ekuti zvinenge zvakatoitika zvishwa. But tiri panhau iyoyo munhu wamwari munhu. Wana Joseph anototanga utonzi munhu anozoita yake wamwari asi ari munhu. Mwari haiti bonde nevanhu. Chipo ichi chakachisira kuvanhu iyama. So pamunhu wamwari pane munhu iyama. Antoriwo nemafeelings, antoriwo nezvinomubata. Ndosaka ndakaroora. Zvinonetsa zvinhu. Poa ndoti chipo ichi hachina kupuwa kumunhu wese. Even ango mutori muroad. Kubvuma defeats. So munhu. Ndosaka Joseph akatiza. Haana kuti I resist you in the name of Jesus. Akamhanya kurova kuti pane zvazvo zvaakuitika mumwiri make maipotiva vachiuya nebeauty yavo. So as men of God tinokurirwa is there. It's normal. Problem yanditori nayo ndekuti vana vesangano vakatadza tinoregerera. Asi isu tikatadza kukuregererai kunonetsa. Ani murikuzviona. Murikuzviona. But Bible rauri kuverenga rina David akauraya murume womunhu akatora mukadzi wacho. Paukama hwavo pakatozobuda mambo Solomon. Mugenealogy mukabuda Kristu. To show kuti God is a God of mercy. Mwari kushandiswa naMwari haushandiswi based on works. Mwari havasarudzi munhu based nekuti Jordan is munhu akarurama anofamba munzira dzangu. Zvikadaro so I have something to brag about. Ndinokwanisa kumira nchiti guys hapana utsvene kupfuura inini. But handikwanisi kudaro. Every time pandinoshandiswa ndinonzwa kuzvininipisa because ndinoona kusarudzwa. Ndinoona kunaka kwaakandisarudza kwete kunaka kwangu kukaita kuti andisarudze.
So ndo panopinda the grace of God. But grace then doesn't have to be a license to sin. All right. But tiri kuti in the event that it happens, let us pray for men of God. And let us protect them and also fight for them. I think ipapo ndo pasinganzwisisi vanhu vazhinji pamatsanangura kuti vanotoriwo vanhu akazodanwa akaita rombo rakanaka rekuti nyasha dzakazomusarudza dzikamuzuva, but hazvimuite munhu akasiyana nevamwe. Akazozvoviwa nekusarudzwa bhodhi iyi achiri ngori naye zvaanotonzwawo zvatinonzwa naye anotozvinenzara ndopaipata zitaura kaipayo tikati chechi ndoiri kugadzira matsotsi. Munhu wamwari anenge atodanwa zvechokwadi achitoya tone faith nekutenda kupamusoro atumwa, but kereke ari kushumira ndoiri kuzomuchinja kuita tsotsi, apindwa nemweya wenzara. Hama dzangu izvozvi so munhu wamwari akataura kuti ngatite ma50-50 timupe, unonzwa vanhu vachiti ngaendo basa. Unozwana nyika chaiyo ndotorwadziwa kuti munhu wamwari apuwe. Chechi kada kuunganidza mari kuti itengere munhu wamwari imba kana mota, muchechi imomo, mukomiti imomo munotoita vanotoramba. Saka sei kupuhwa kwavanhu vamwari kuchirwiswa? Ini ndinofunga kuti kune something chakwakanakira chinozoonekwa kune vanenge vazviita, ndo chinenge chirwiswa. Bozi vanopa chezvo vanopa machecho haunzwi vachicomplain. Ukashoma kuona munhu who is a giver who criticizes giving. Vanocriticize aka ndo vasati vambodini vamboendesa. So iwo unoteererana pakati pavo vari tu. Saka tine chechi iri kuparidzirwa nenyika, vamen of God enyu vari kuda mari. Ini ndoti mari tinotoida because handidyi exodus, handidyi numbers. Vana vangu handibhadhari school fees naLeviticus. Mumwe obva ati aiwa saka munofanira kushanda. Izvo zvandiri kutoita panapa kushanda. Kutokushumira ikoko kutoshanda. Wese ane status yangu ane chikwereti changu. Wese akaniposta ipapa ndokuvira kuti mupadzokorozi ane chikwereti changu. Tine vamwe vari kuri panapa. Musi wanonzwa kuti ndine birthday ka anofanira kuwana chaanoisa. Ngaregeze kutarisa suti yandakapfeka kana mota yandodrive. It's a biblical principle. Uyo anoshumirwa, Galatians chapter 6, ngaadzidze kudya naanomushumira pane zvakanaka zvaanowana. Aiwa papa mazondigona ndichatora ipapa mpana. Ndine vanhu vakawanda. But vanhu vamwe vari bitterness. They are suffering. Vari kuzotanga mabusiness. Vatanga mabusiness aya vakushaya time yekunamata. Because ari busy kuenda kuma-earth moving machine. Ari busy kuenda kujakati. Kumaini. Konzi mamona mukorokoza. Aiwa, hazvizosviki ipapo. Kana akasawana time iri enough naMwari, akuita spiritually weak. Miedzo yomutevera, okurirwa, momuponda futi. Saka anoguma kupedzera stress yake kudoro. Makuinza imwe. Awenda kuwhisky. Because the pressure is too much. Saka muri kupa gamuchira nekupa bvuma kuti vanhu vaMwari vamwe vatinavo vari kubatwa kunze. Some of them they are depressed. Some of them they've got bitterness. We don't talk about these things because togara chivatsvagira mhosva. You see that? But hatitsvagi kuti zviri kumboitika hatisi tiri kukonzeresa here. Tichazonyara pamberi paMwari taakutongerwa nyaya dzevanhu ivava. My God. Pandairwara hamuna kuuya. Pandanga ndiri mujeri hamuna kuuya. Chechi ndinotanga kuti asungwa. Zvadaiwo so. Kumofunga kuti nyaya dzachona dzikabuda dzinototanga nemuchechi imomo. Handiri kuona. Saka imagine the pressure that men of God has. So ndiri kuti nini, church to a certain degree it has a part to play in the direction that Christianity is
going. Kana usina mari izvozvizvi, usina chimiro, usina mota nemusoro, kada kuparidza hapana nokuteerera. Because ndo zvatongo. Saka akunitsvaga mari nedemo manje. Ipapo mufana kutozodhibanisira. Vanhu havachateererwi based on anointing kana munhu akadano. Yawauya wakapaka apo nesutu yese. Izvozvo zvandakaita panapa izvo. Ndo zvamunotenda izvozvozvo. But ndikaona ndakapfeka marengenya ndichiparidza vhangeri kuti ari kutambura anotiudzi achitambura. Ndino mumwe vanhu vanototi ninusa haundiparidzire vhangeri rokuwana isati rachinja iwewe. Aiwa, a man of God is a representative of the mind of God. Ari pokutsanangura pfungwa dzaMwari kwete life yake. Alright. But you get what I'm saying? Kutosimuka kwake munhu waMwari zvotoda kukerekero. Munhu wese anosimuka nebusiness raanoita. Saka kereke no business remunhu waMwari. I'm about my father's business. No chokwadi chiri. Vanhu vaMwari vanozotaura kuti indakasimuka, I'm a businessman. Chakati mari yacho yekutombotanga kaiwana kupi? Pane mwana waisangana akatendeka akauya akamupa. Pana akamupa land kuti azotanga zvekurima. Mari yangu inini? Mari yangu inini? Muruzvona. But vanozonga success here isnei nechurch, but the truth of the matter is tinotosiyiswa zvikwama. Matthew chapter 10. Siye zvikwama, siye zvikepe zvenyu. Ko kana takuda kudya, muchanozviwana ikoko kwamuri kuenda ikoko. Saka tasvika ikoko manje, takubvunza zvinhu zvedu. Zvinhu zvanongoda mari dzedu chete. Saka church iri kugadzira chi people are no longer going to church and having a relationship with God on the basis of scripture. Alright. Takumuvwa nechamupupuri chenyika. Church ine responsibility kana ndichidyara zvemweya muupenyu hwenyu. Handina kodzero yekudya zvenyama here. Is it 1 Corinthians chapter 9? Ndikadyara zvemweya zvatatoita izvo nakatotarise izvi. Tikudyara zvemweya. Tichipedza panapa tinofana kutarisira zvenyama. Aiwa, ndofunga nenoni mangozoona kuti ndadyarawo panapa. Kuuya kwandaita kuzogara naDr. Joe Daniels, munhu waMwari, apostle. Nenioka munhamba kuinbox munongoya motangoseti tipe nhamba dzekokeshi. So zvamunoita imimi manje, imimi zvamunoita kana muchida kunge muri munonzwa zvizere pamusoro paapostle. Imimi ende munofollowa all his social media handles akanzi iwo akanzi Joe Daniels. Zvinokuitira haikungotaurawo hangu ndoiziva kuti ndo varitori pastatus yako. Wanga wakatomirira kuti uise futi pastatus. Apostle, rega ndirege kuramba ndakakubatai panapa. Because ndiri kuzikirwa ndochokwadi. Thank you very much nemukana wamatipa nhasi kunge tinogara pasi. I don't take this for granted. Ndinonzwa kuninipiswa zvanyanya nekugara pamwe chete nemi nekuinteracta nemi. I know out there a lot of people vanoda privilege andawana. Thank you so much. It is well. Thank you by so the grace of God. Thank you. Tinotenda. Aiwa, chinyorewo comment section kuti munofungeiwo nezvehurukuro yatanga tiinayo Apostle Dr. Joe Daniels. Also, don't forget to share, to like this video kuitira basa rirambe richiendera mberi. Zita rangu ndichinzi Uncle Said. Holy Zim Uncle chigotwa mumba mana mai wenyu. Nhasi ndanga ndichikurukura Apostle Dr. Joe Daniels. Tichiti, it's much love and God bless you.